joining us on Sly Media. And remember, we also live stream on other different social media platforms. My name is Robert Chafumani. All what you have to do is just to like or follow our Facebook page and also subscribe to our YouTube channel so that you'll never miss some of these informative programs. And once we go live, you'll get a notification. Nyaya tinokupai dzakawanda dzingave dzinobva kunana sekuru, dzingave dzinobva kunana apostle, kuma prophet. Pano chinangwa ndechekuti munhu adzidze, munhu awane zambuko, nekuti moto yedu ku Sly Media tinoti isusu building bridges. Nasi ndina sister Charlotte. Sister makadi Sipedi makadini ndimika munongoti handi vananenga roma WhatsApp group ndizvozvo mukangoiswa ka video ngatiti kana kuti ka prophet kana kuti achibatsira mumwe munhu pane vane phone number mobva mafoni sakutofona makaiswa ka video ka sekuru pane namba mobva mafoni makaiswa pana ambuya mobva mafoni ambuya munowanikwa kupi ku Greendale pana yakati pamaenda apa person ndizvozvo tambunzi wako nemishasha dzekufamba tisingatauri mazita nematambudziko amaisangana nawo mukati meupenyu makafamba zvakadini? Kutaura chokwadi ndakafamba unombotenderera kumuka unoudzwa kuti uchisvika wototi dambudziko renyu nderei, which you don't expect kuti nditaure sezvo ndiwe mubatsiri. Ndionere dambudziko rangu ndogutsikana kuti hongu here kana kuti kwete pane zvaunenge wataura. Wofamba wopamba kuti wabvisiswa mari ende mukoro uno kutaura kwatikuita upenyu kana wakakuomera auwani that opportunity yekuti unowa ukanzi uya ne150 and life yangu iri stagnant. Where do I get that 150? Ndatostrive kuti ndiwane that amount. Wosvika wona hapana chachinji and kumoko kuti unazotonoti izvi hazvisisina kuchena ndingapedze ndatozorasika. Ombotangwa yekuti you lose hope. Unotirege ndichingogara ndakungoti amen. But unfortunately kwandiri ndinotenda mudzimu yangu, ndinotenda Mwari. Tisataitenda mudzimu yako naMwari wako. Chinoita kuti aino kuti inhamwe nematambudziko kungoona chinhu watomhanya ikoko autombita kana ka research kana kachii kuona kuti chichi asi zvinhu zvacho zvinaa zvine kaspirit zviri anointed kungoti katomina tuvidhiozo kanenge kane nhamba yakanzi apostle Robert kachikopinda muwhatsapp group wako chichi chinokudhonzera iyo ndowaifona. I think pasituation yakadaro I think anointing yemunhu yeyeka naturally does it. Unenge watambura wadesperate. Sometimes there's a point of desperation. Pandinotaura kuti unofamba nzvimbo dzakawanda kwauri kunzi unza $100, unza 150, unza mari yakati, visa chakati nechakati kuti zvinhu zvako zviite. And desperation iyoyo, trust me, it will push you kuti nditsvage mari iyoyo ndiite upenyu hwangu humove zviite. But on this case for me, ndakaonawo ndikagutsikana like Ndaneta Nekufamba, let me try na apostle ndione kuti zvinoita sei. Abati kana takuti let me try apostle apa tada kuchitaura zita boza kuti haisi secret watendera wakatendera ndoko secret kwawakapera bhutsu pawakazoenda wakunoti apa paapostle kana ndiri nongoti apostle Robert ndiri yangu yende pawakazoenda wakunoti apa napostle Monalita. I was like no, hana yangu yakandirovera ndega. A radio station, unfortunately. Okay. And it's funny enough how I got to know about it. It was actually my mother, right here at radio station. She gave me a call. Shall tune into program per radio station, Apostle. I think you will be interested in this. And I tuned in. I listened to Zavaitaura.
kuti kana uchinamata unonamata but vadzimu vedu hativarasi ende kana uine calling yevadzimu zvinogadziriswa nezvenjuzu zvese zvinobatanzwa wonamata wakarerukirwa ndo yanga iri. And then inino mukufambawo kwandaitawo zvinhu zvinenge zviripo through your team, sometimes they guide us. Unenge uchizoti pane zviri kuitika pandiri but I don't understand chii gwara ndiri kufamba neripi. Maybe I'm doing it wrongly pamwe zvandiri kuitiswa zvichita kuti upenyu hwangu husunge. So that's how I got to know Apostle Monalita. Ndikati no, after program andatomomera program ichipera in fact. I then gave her a call. Ona kamaitwa nachizeye. Amumire kungonzwa kuti Robert anobatsira chii. Andina kutomira radio program yakatozonondopera ka but baba tone mistake. And unfortunately, network was bad. Musiwo, so era pachikuti co-ended, and I kept trying. And it's funny ukatataza colloque yangu yakade trials akawanda ndangandaita. So ndakabva ndatuti no, I think problem yangu vangainzwisise ndikabatsirwa naApostle Monalita and what I'm going through muupenyu hwangu. Ndiri kuona breakthrough yangu. I just felt it inside me. Okay. Maybe just in brief, what were you going through? Chanyanyonetsa mukati meupenyu hwako. Chanyanyonetsa upenyu hwangu wasvika pakuti nothing was moving handidi kukunyepera financially. Ndinoita zvekutengesa izvi but unotoita kunge uri kutotengesa zvinhu zvinototyisa business wise nothing chiri kuita. Marriage was just, it was drama after drama. Quarrels, the fights, the arguments. Yes, in marriage people fight. But hey. But this is not normal. Zanyanya. Health-wise, mama spiritual attacks wakarara. Atoti madzikirira auskuita peaceful sleep chaiyo. Saka utino to know man, this is a battle yandiri kufighta nayo and I need deliverance in my life. So I got to a point ekuti no, rege ndikufambira upenyu hwangu and then let's see kuti ndinosunungura zvakako. Pakufamba apo wakunda unaApostle, ndakwenda pamarriage, pakutengesa ungaende nemakastoma. Wakatidonza murume rekuti shamari handi kuna Apostle Monalita. Unfortunately, ndikubvunza kwatinofamba isitinofamba stereka dzirwa remakuhwa ndinogona mukadzareka chichanetsa imarriage apo mukadzareka chichanetsa imarriage. Unoudza here murume kuti handika kuti ndoti ndikati inini our fighting yanyanya zvisikufamba. Ndafunga ndibona Apostle Monalita pamanga ndibatsire dambudziko zvasina. I was like no fine, vanhu vechirume hamena havanyanyi tora zvisesi endai mozotudza kuti zvikufamba here kana zvaita will join you kumberiko. That's what he actually said. Ndikati handimboregere, I'm going to go. And ndakatouya ndikatosangana navo and chakandifadza the first time I met her, vakatonti ndichisvika ndikanzi no, usataure dambudziko rawafambira, ndini ndichakuudza and then paunenge pasiripo ndizvo zvotaura but don't say anything. Ndakapiwa prophecy yelife yangu. I cried because zvese zvavakataura ndo zvandakafambira musiwo, because sezvandataura kuti zvinhu zvangu zvava zvisiri kufamba and even if it was my marriage ndandasvika pakuti I'm done, ngazvipere. And unfortunately it's not my first marriage, it's the second. The first one was the same. Second ndikati zvezvokuti ndozvisiya futi ndodi and ndanga ndasvika papoint yekuti I was like no man, I'm tired. I will just work, I will take care of my kids and that's it. Chada kana zvibasa zvacho kusvika pakurama life. But the professor zvabasa
ine yake nozoprofesa ndachaileti yakadai kwese kwatinofamba unozoona kuti kunosvika pane munhu anobatsira akada kutonga kudza kuti aiwa ndotoziziva zvese zvadautaurei ndakatozvinzwa zvese. How then tichimanage kuti dambudziko remwana weko vakupa profesi iyoyo zvakabatsirika here zvakaita sei kana ukaenda nebhegi rako reprofesi kumba ukaenda nemurume? I saw a huge change and ndikunyepera and it didn't even take weeks or months or no it didn't. Ndakaona ndakabva because ndakatoenda ndine heavy heart mwoyo wangu wairema ipapo ndakaenda ndakaremera but ndichibva ipapo ndakafila relief ndakanzwa kurerukirwa and kutaura zuva ranhasi I saw change. Nhasi ndatodzoka ndine danho rangu randinotogadzirwa kana kutoya kwandaitoita zuva ranhasi and ndaona change handidi kunyika. Amai wakazofonera here kuti ndakatofona ndikati apostle Monalita ndoda kutenda because panguva yamandiitira zvamandiitira ndaona change. andikuda amai vako ndovakanga ndakavafonera ndongirozi yako ndakavafonera ndikati amai I told bozi munokanganwa kungobatsirwa so kana neni kana phone call yandiwani. No, excitement yanandinayo ipapo I did call ndikatovati mama namba yeaposto yamakanditora namba yeaposto Monalita pafoni terera usa mama vangu amunhu wechikuru saka vabvatusa toga bepa nepeni ubva wanyora pasi usatomboregedze zvako. Ndakavaudza ndikati ndaona sanduko paupenyu hwangu nguva diki diki iyoyi ndikutaura zviwai zvandambotaura unenge watenderera nzvimbo dzakasiyana aiwa ndinotenderera but pasina chawaona chachinja zvichitotonge zvitowedzera kusunga but on this issue handidi kunyika. Saka your last message to a young woman who is also going through the same issues, the same problems that you're going through, message yaungamusiri pazuva ranhasi? No, inini pazuva ranhasi ndotaura kuti don't lose hope. Uya kuna apostle Monalita inini zvangu ndikupupura zuva ranhasi ndakagara panapa kuti ndaona shanduko muupenyu hwangu. Midzimu yedu hainaswi, chivanhu chedu hachinaswi, chinamato tinochiita but zvinhu zviripo hatingarase marusi edu nokuti toti aiwa takuita zvechitendero but vadzimu vedu varipo kana dziri ana manjuzu zviriko asi zvinoda kutambirwa in the right way zvichiitwa in a good way nemweya yakachena. Saka ndinongokurudzira kuti no usaluze hope wherever you are kwauri usati no handaita give up ndakungosiyana nazvo zvichazofonana mai nemurume kuzoti nyanga ichitaurwa nemunhu ndechokwadi. There you are. As I've said from the beginning, our aim and purpose in Sly Media is to build bridges. Manzwa testimony uchapupu pakune mumwe anga afamba. Nyamwa ndechekungoti kana mukaona tumavhidhiyo tunenge twakauya mumawhatsapp group hanzi musangomhanya bhete wakatime kekuresearcha nekuona background yemunhu anenge achikubatsira. Zvimwe chete zvakare nekutsvagawo matestimonies ekuti munhu yari kunzi anobatsira akabatsira ani nani matambudziko api neapi nekuti boots munopera mari munopera zvimwe zvamunopera hatichataura asi isu Sly Media tinoti building bridges. Join us again on another informative program coming soon. Thank you.